Mukuti chiko, Mr Risi? Muri kuvava. Asiwa atiwatauri madzibaba tivafonereka mokona kuvese makutobikira two fish wezitano wangu. Mazvinzwa maza. Tinyazoikala kuita kuita purple nedomasi. Fish. Fish, yeah. Fried fish in Paris. Ya. Ikurowa. Tora nguva yenyu. VIP treatment. Ani muri madzimai, ndokurespecta madzimai, kuti madzibaba, asi madzibaba acho ndeangu, mina asi madzibaba. Iwe, please. Hakuna kuti wanokuta. Wanzwere chine chine. Unana naye kumusha kurini? Toziyana. Unoziyana kuti? Kata nyaya kushoti, do you like it or do you love it? Anobva kumusha kwedu, handiti? Ndekumusha kwenyu, senini nditotsano wenini, saka uri pasi pangu pakuiti ndoremera. Kubika kuna second fish. True like it, true like it. Aiwa, true loving. Aiwa, uyarikondizayawandazozotare kutanga. Chenai, Chenai, unoti chine zvekutaura? Unodarwa, do you like it? I love. Auri marata manje. Chenai, torani serious, because inini ndini nhiki madzikeshi wanza. Chenai, usanyepera makuru kaya nai akati ano. Chenai, Chenai, handikuchipe live wanakomana kuti you love you, anakatinyepo unza chena usatifinamire inyama hakudiwe okera unotorwadza. Chenai, akulafa koiuta sei? Fish. Ah, fish anenge ati almost there. Ko kala. Ngaimopindurwa. Kupindura oita nhingi, hanzi kasira nhingi, oita nhingi yo tiza manje iyi onion space yo waubika zvaikubuda iyi yo wamadzimai yototi yataura zvelove atangoisa toma iyi a usasakanise, waponda. Asi urati fishimu fishi parai wafanira onions yayi yotanga ita yaita bo, zvafanira kuisa mvura mufishi uda kuti imuke. Urati urati tiite redo tokona kuiramba ka. Uya Chenai, upindure fish. Chenai, come. Ida come. Fishi. Uya. Sekuda. Uya Chenai, upindure fish. Ida fishi sekuda kwaunozvita azachina ida ida fishi sekuda kwaunozvita kana kuti kana kuita nini. Pindura fish. Turn it. Nechido. Rokonokoda unoda nderupi? Unoda nerokoro left, saka unopindura fishi neright. Hachena usirious, ehe, chenai ukulafa ukulafa ukuseka inini. Ukusekerera. Utarisani kokuya hauseta busy neni. Chenai. Oh, yama yama. Yama yobane ausika madzibaba here? Urika madzibaba yawandizere. Yobana ause ause. Handikuziva. Diva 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 tsano tsano vari kulanso vanoita zvemusic music, asi mufana wangu, mufana wenyu, saka unongoziva diva because ati lanso madzibaba muzibhanga, but still. But still ka. Aiwa, kuteneni ndakasipa kuso ukati so ida kuti kawani kulafa batiri kulafa iko madzibaba vatina purezidengeza vapei ndaraompepeso angu yobangeyo. Saka reason chititaurira. Zviri kufaya. Ha, ngofayo vangazikuita moto. Eh? Ngofaya zvikuita moto izvi. Ipapa. Pafishi yako. Zvikambodzima zvombodzima, zvikafaya zvofaya. Alright. Imoti damokubvunza ka mamuri mufaya ka muchikotaura nevanhu chi muchikuita zvamuri kuita. Hamuna vanhu vari foreign vamuda kumboti hello hello? Mafesi kana mahameki. Vese vane good mind. No, I'm up there. I say greetings To who? To one and all. Aiwa, hapana one and all, tuda mazita manje, ndo because iyi kai Ioriginal style. Ah, original style wanzilota. Sisa musawanze vaundifungisa Jodhangwa. Aiwa. Mira mira Jodhangwa unoziva panzi Jodhangwa. Akaramba mukadzi wake, haana kumuramba. Mukadzi wake akabika kahwani pakamutizira. Akawanza mingi mafuta. Abva angona mukadzi akangobika sadza chete. Echi achida nini. Waipiwa ka? Maze. Madzimai musafinyame, kufinyama kunorwadza. Aiwa, uya kune reason. Wokutiza nyaya yako yekuzoresa vanhu vako vari foreign vaunoketana navo, mafriends ako, marelatives. Ndifana wangu hapana hopo. Vagrite nemazita. Because kana wakanganwa mumwe achakujamukira futi. Aiwa, vakawanda king. Vatauri taura kana ora taura 10 chete. Pane vamwe hameno kana zita iro ririko. Anzi Mbizholi. Mbizholi. Angara kupi? Besi kupi? Ariko kulanzo. Kulanzo. Kana asinganzi Mbizholi kulanzo ikoko ibhambi. Achiri Mugwara zita rake. Justin. Oh, Justin Mugwara. Mbizholi. Okay. Kashorgani. Ukaziya manje. Ndomuziya, ndakambosangana naye paairport. Ausangana Paairport. Aipapa gone kwachijuta pozi zviti anoita kunge ani twin but munhu wani. Munhu wani. Saka ndiyo chete wanoketa foreign. But vanhu vese. Ninginopera. Haipere hati aiwa pawa riripo. Oh. Video video inosvika 1 hour. Une 1 hour yako. Abuzoda ndakatyoka. 1 hour to be famous. Ah, ndakatyoka. Aiwa, okoti unoda wacho andikate 1 hour to Ah, ona ndikuti ndikumonita. Kumonita chi? Fishalo. Nechimoko. Na na madzimai. Hakuna vamwe vakawanda. Aiwa, tida vatipe kuvataura kuti zvamuri kuita iyoyo kahiite. Aiwa, hapana vamwe kangupedzera vamwe vanozika Arthur Coppers. Arthur Coppers. Waza. Ari kupi? Ari kuri ari kari kuManchester. Manchester. Kan GT so. Saka munombodhiri iyo Arthur ndamuziya. Waza. Ndamuziya. Akapfeka magirasi. Arthur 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 asi kakapedzeka. Asi ningi here mukwasha waBernard. Bernard Seleka. Bernard wacho big wako mfana wangu. Ndamuziya. Wangu apa. Saka wamumoresa chitipa vamwe vacho. Ayo ndokatozondipa kuzokawanda. Wena tosara munhu ndakawamirira vese. Saka kana uona wakuziya. Aiwa, ndivakete, nina ndivakete, ndovaona in person. Ah, manje udazomisa kuti ndingisesina zomutaura. Vatipe ka vese kuti haonaka iwe yauri kundiita isibhowa usimbonditumira kana 20 pounds. Ah, Kana 20 5 pounds. pounds. Iwe, that many 20 pounds. 20 koma madzimai. Makupa uri madzibaba edu pa. Uri mwana madzibaba. Kwenda uzibata Ndafana Eh? madzibaba. Pezula. Kumwoyo. Mwoyo, mwoyo wako. Ko change yako yaina ipano waipa. Change ndashaya. Ah, ah, ukaita change upa. Ipa vakomana havaperi vakomana. Brother. It's like my brother from the other mother. Right on. Mwana wangu. Right. But anzirasa haanyatsondidhiliwa rimwe. Haanyatsokupiwa. Haanyatsondipiwa. Saka manje akazozviona uchimutaurira izvozvo anozvipiwa. Usalavi hauimbesi wangu ka apa uri kumuwanzira but mbesi wati hanyatso kupiwa ka. Saka uda kuita uda kutry kuita sei? Saka anoitwa sei ipapo? Kuti murume mbama hazviite nemari ainayo. Saka fari aine mari yakawandisa. Yokwati munhu asati ambobhuruka upenyu hwake anoziva kana zvekuti anzi handakana dhona muhomwe. Udanzi ana dhonzi muhomwe parai anonwa bhaki ndevanobara vegetarian anoziva kuti anodyei wezanafoti. Anoita mari nenyama. One vegetarian anoita mari nenyama nehwawa. Ane makore mangana sera zena ife amurunga. I don't believe I'm going because vakaregedza nyama was like 1980. Oh. Yeah. And asati ambodya nyama. But ane butcher zvinofamba sei? Aiwa, besides kuti haarekeze haadyi nyama kuza pamakafinwa nebhucha, but Oh. Haadi, haadi murasta ka. Murasta. Man. Ko Murasta mfana wangu, mfana wangu. Ko nhamo uchitimba wanga muchitiplata. Kampani, Daidza vanhu, kana daidza vanhu vari ku. Ndani. Ah, vari apa. Inobata fiti. Ah, vari apa. Wabata fiti dombo uchitange ndi. Ah, iwe sabata babu iwe. Ah, unoda robot mazuva. Ona, ona mbana. Ona. Michael Jackson. Ona ona Michael Jackson. Na upano tomuziva. Oh. Wakuenda kwaMichael Jackson. Ndaichingangaripo tatopiwa zita. Ah, nemazuva. Ah, Ismawani. sana wako diva. Diva nokurova manje pana. Diva. Iyo reason iyoyo. Iyo hapana munhu wane here pane vanhu ava? Ah, vanhu vari panza. Ana gava. Daidza gava. No, no. Kana Briggs. Vaenda vese. Aiwa, ndepfuko. Hapana, vaenda vese. Hapana. Ndepfuko. Shamwari, yatipedzera nenyaya nevanhu vako vari foreign vauda kugrite. Wembana wangu grey. Grey. Eh, mpana wangu. Taura, handiti wanga uchitaura something about it. Ndambofonderana bala. Amene handifondire foni sere. Saka Bale ukatomuudza kuti hanzi inini ndogara mbakonyi kwavo fure iyi kupi? Muna Sanyanga. Muna Sanyanga. Kugold kuno. Anonzi Grey. Mpana ani? iyi mpana wangu. Anonzi Grey. ani? Kumalenga. Amuse dadi. Ndongoziva chinzi sekuri Grey because Eh, kaseku grey. Eh. Ko ah, but ungagrite ungagrite maonzi, shamwari, anokupe chii maonzi? Mabhebi. Hauna mafesi hopo. Ah, taura mabhebhi kana four chete. Vane power. Mwana. Eh, kataura zvine power. Kwazi wangu ndakasatora mwoyo wangu. Ini zvandidala. Anonzi ani mukadzi wako? Zita nelast name. Ah, ndazondibharira bhora. Aiwa, hapana. Anobva angozviketa. Anzi amai meme. Amai Memo. Eh, Eh, aigara munani? Vaini maybe. Muna Muchiraundi. Wailezi Mbare. Kwailezi kuMbare, ku-Old Horton Park uku. Ototori Park, Mbare muna Highlands King. Eh, urati muna Sata unomuziva? Eh. Sata. Uchikwira uchibva muna Sata uri. Right on. Unokwira kuti usvike pamupedu. Right. Ukasvika pamapedu isusu patogara pa8 Muchiraundi. Ona. Wangobva ipapo a meter from there wakudzika. Ukaenda other side uku wakudzika. Ukaenda kusara pachi Uri pamahighlands. pahighland. Pamusoro pacho penzira. Because mavheti, if you remember, vati vaka build a church. Mazizvo. Ainobuilda paipai padenga denga. Padenga denga. Ukaisa cross. Saka isuya adjacent nechurch yona nemavheti. Kuti maki yangu ndopanoona ndakapenga haana kutiza madheni ayo kuti aiva kutiza kuti unokwidza pakuenda. Eh, uzodzika Udzika, pakudzokera. Zoti unogona kukwidza kabhodi. But izvozvo ka, izvo tazvinzwa, tati umhorese zvimoko zvimwe. Mafesi tingomhoresa kana three. Moko. Eh, zvaunoketa zvekunational because togara muMbare ka. Black Shader ka. Ani? Molikeda. Zvine power, zvipeka power kako. Akakanganwa. Molikeda. Kutipe. Molikeda. Eh, mutaurire. Wam, wam keda. Apo chiri chukisto. Ah, maza, apeso wangu molikeda. Handiti ka? Arumene ne spice mutare. Eh, Katombosungwa. chititipa vamwe ka, bukaudzi wakada kukonjesta pane munhu wani ka. Achazonetsa, asandakosa. Aiwa, uri kukosa kafishi kako kari kuita bho aka kari panapa. Kasati kafatwa, kasati kakarwa. Kana uyu chimoko chiri pauyu. Chisa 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 onyenze. Achaisa. Abata. Aiwa, chititipa ka zvimwe zvimoko zvaunoketa zviri foreign. Hai, unozviketa zvakawanda. Inini handombozviketa, but zvinondiketa manje. Sabate ipapo nemagetsi. Eh? Sabate apo magetsi. Aiwa, ngabati magetsi ndakana gwazi. Wandikabata. Aiwa ka, usabate ka, usasikize futi. Iyoyo kuti do not mvera chimbana. Ndainzi zvinonzi do not. Ndaita do. Kusvika ndisvike panapa. Ah, but chititaura ka, wati molikeda muvamwe. Molikeda tunocheni but Ndani mumwe? Vakawanda vasikana kunational. Unoona Uchatirwa mahwani nevanhu vekunational, unoziva vakaketa kuti ndirizina kuti kanganwa Aiwa. kauyu inde achitidaro izvi. Handidaita maimemwe. Kamaimemo tavanzwa ka, but ndati mafesi ako shamwari. Pane wanzi Lucy. Lucy. Yeah, Lucy. Agara muna Agara maflas. Maflas ariko foreign. Should be Luton or something. Luton kuUK. Yeah. Okay. Ah, big up Lucy. Ane good heart. Ane good heart Lucy. Ati me. Ko vangu saka kunational unoziva kuti nokona kutaura, nokona kutipa vanhu vakawanda, but vanozonditi ndakuvamaka manje. Ndoda kuzvitaura. Ukamaka ukazwana kuti haite anenge asingaiti. Saka vese Unyepewa. vese vauri kumhoresa havaita, havana kana basa. Vanamhoresa? Aiwa, wausiri kufunga iwewe. Havasi kupinda munhiki. Musystem. Musystem kana uza kana kupinda kana foreign kana ukanikanganwa nandi handizvebhaki bhaki izvo zvemari mari, it's not about money. Munoda zvei? Eh? Ah, material kwedu yakatinwa kudhara nematerial, toda rudo zvichobva unichi somewhere there kwera. Kowatu kumwoyo. Somewhere there. But iwo manje ka vanhu ava unovatipa sei, tovatipa sei manje? Ah, wandiite uno. Hau. Watazoziva. Kwakakirara unozati wakakirara iwewe ka? Kurara king. Taura. Ah, Taura nyaya yekukirara. Aha. Ndikakira vanoita kuti ma unfinished work. Kwera mwana wacho haasi bhandi. Ane madisciples mamwe anoenda ana Judas Iscarioti, vamwe vanotengesa nchi over three anzi three pieces of silver. But angati mudisciple kuzido vamwe vanotaura, but I'm not talking about zvereligion. Ah, but uri kuona kuona inini handobhoikana nayo ka, yekuti munhu anoona picture yako handii, but ah, reason Ah, unozosvitsa. Inzwaka. Hanzi reason achiri mupenyu. Saka vonino. Ah, vatipe ka. Vatipe vataurire kuti ati panaka tiri kuenda tiripo. Pane rekeni renoni madzibaba rekeni. Ah, Rekeni. kana hiri. Rabha. Ah, usatsvage iwe, usachepere. Ukaisa vokona rekeni madzibaba unenge munozia. 6. Last time watonamba samira wakadai sochitaura nenomba usapfuule kamasu dari mupurisa kawaifana kudai. Aiwa shamwari, yatipedzise nyaya yedu isusu. Kuwana rekeni ukaibiga apa ukaitora kana kuti 10 years later unogona kutora sokuvana kuti noti futi kuti pup. Ahiite ka, inenge yaora. Haiore. Inoora kane zuva. Kana kutanga nabvunza kuti wakafunda grade ani ukapasa, saka utonoitika rausurizina utanga warizina wati uchise kuti warizina. Aiwa, indikesa rekeni apa ka. Inoda ino After 10 years inoora. Kuora wati zvikuora. Ukaidhonza soka. Wati zvikuora. Ah, ona baba kwauya madzibaba. Madzibaba. Ona madzimai, ona madzimai anga asiri apinda. Aiwa, aiwa, toda kuti umhorese, aiwa, toda kuti umhorese zvimoko ashamwari. Unoziva kuti kune zvimoko zvinokuketa iwe, zvinokufarira, zvimwe zvinoda kungokufarira, zvichakunyatsokufarira wakarara. Remember that. Ah, ndikukutaurira. Vanozokudarepi chichi rizini akari mupenzi wangu chichichi. Vanoda kuzokufunga wakarara, vanga vatipa kawanda, vatipe. Mira isitare kuti ndinaka ndafauza zvichibhambi bhambi hati nditomwenda mberi. But vakamirira izvozvo manje. Ozotumira zvimakasiketi. Vada kushanda nekasiketi. Aiwa, ndatotocrimetwa pano. Handiti? Kasiketi acho ubva. Madman reason haasida kuplata ka, mira kani. Nambobata $50 iwe ndauda. Reason haasida kuplata. Mari yasekutama nayo wera. Ndizvo zvatodaudza kavari foreign kauti mari mari yakawanda, $50. Uya watodanza handitumidzirwane nevanhu iona utikatobara 50 pamwe 5 months nayo wera with money. Asi ari foreign anoibata kavi easy ka. Aye, Foreign anoibata. Foreign toibata easy. Inotenga mabhiya mangani? Inotenga mabhiya mangani? Inotenga crate uchinjwa $10. Crate, asi kuno kutotenga macrates mangana? Iye ndekuno. Ekuda kuti tomasauja kambana. Kana ari foreign wacho kupfumira na $50 uri kuona. Anenge pamwe ari maya kabuzi. Anoibata. Unoona kuti ari maya sei? Iwe iwe mina ndikutaura ona hauna kana respect. Ukuramba kuibata. Ufana kurowa nayo. Uchatobata ma50 akawanda. Kuna second tobata ma50 akawanda. Tobata ma100. Kuna second. Kuna second avenue. What you want. But Yeah, exactly. Mina mina ndinonzwa karizini kavo ndonzi rizini kavo. Be what you want, but always be you. Yeah, akapenga hayi akapenga. Paul wa Paul Mitchell. Ukadaita imwe. Akapenga. Ah, but Aiwa akasiyana eh. Vanhu vari kutikanganwa Blarizi. Mafesi edu ari kuenda uko vari kutikanganwa. Yako yazokundwa yangu. Aiwa, hatisi taita competition Aiwa, but aiwa isu aiwa isu dakungotaura. Vachiri kuita zvakadzi. Mira, ndokuda kuti mira yobata. Naye, unoona vachiri kuita zvakadzi changu. Ko vanhu vari foreign vari kukanganwa. Madzimai makati ndo madzimai pano. Ona, ona yanyorwa. 15 reasons right here. It's better than women. Saka handiti vakadzi vakaipa. But the time ndaiteka pano kufara iyeyo. Aiteka handikuenda Jamaica. Akaiona vanguti ya menotekera. Fara akaenda kuJamaica. Kakaenda kwese katuru bhagi. Bhagi. Nyaya yangu yanditaura kuti vanhu vakazoenda vanokanganwa kubatsirana navo. Iyo chamani, iyo Brazil chaiyo chaiyo yakatadza kupinda muWorld Cup. Ikatozorara pamusoro penyanza. Yadyiwa nemabhambi. Uza yazoita home. Wakatombokwira vanga kuCanada. Anombodeisa umbude uzokwira kudai. Akasimba manje. Ani akasimba. Ina ani. Zita rangu ndonzani. Ungaite mari baba. Maybe ndowabudisa. Ndimari yako. Anokononipana dhola kunze dombi. But uriwa. Yakatopenga. Hayi mugai wabva kuCanada unipa dombi. Lot of money. Anenge akatojamuka. Dollar, $1. Wataura kuti dhora rakamira sei muZimbabwe? Unopedza na wiki. Hati gem dhora. Dombi. Anoziva kuti batagona kutame. Vamwe vari kubata dhora vachiita heart attack ka. Musikana kudana nemurume. Padhora. Tororada. Unonzi ana telescope. Zvinongozviitwa zvazvo dombi two. Dollar for two. Dollar for two. Ukulafa because hauzi. Hayi ndeketa, ha dollar for two ndeketa. Ndakatomboendawo kumadollar for two. Havana change pana. Ko ifishi yako haina kutorwa iyi? Iwe. Reason, fish yako. Asati fata. Fata kanenge. Fa ona mina mazuva made. Kuone ganzi Plata, Wana ka young apostolic. Plata, ambo plata, mapesa vari fori. Ari kukanganwa, haachadi kuiplata. Reason mapesa ako akukurasa ari Ari kukanganwa fori. Aiwa achisanganwa. Aya pamwe vanhu vanga vasina mari. Vana mari ere. Havana mari. Taura. Ana mari ndechipanda. Haya vanayo mari nana mari. Ndiri mugete. Ana imba kai. Ana ana motikari. Vari kutenga motikari. Vakutenga motikari, vakutenga dzimba kuno. Mandina zvese izvi. Yangu mari ndeyepuresha. Kana wakabhoekana yangu ndeyepuresha. Mari yewawo haitenge motikari. Kana imba haitenge, yangu ndeyepuresha. Indofara ini. Rega ndipinde mupuresha. Jamu unozomugaya yamwe achi odhola oingati kunenge watopenga. Kana ngo Ndino takotaura. Iwe wozotaura kupinde. Ndinopinda ndopedza kutaura uza. Because I sign and then ndidhara. Ndoti forgetting kuti musi wa 30 ndina 40 something wasora 40 G. 40 something. 40 G, 46. Ah, ka 46 ka. Haisi 47. Anoda madhola. Hallo? Vauda mari yavo. Koita kati sister kasupu kacho. Alright, tautokoma ndikaibata timbori pavhidhiyo ka. Tikachibhadhara $50 yacho. Hausi kurespecta $50. Tautokoma. Uyapokota mari pano. Unombonobhadhara $5. Saka unodrinka. Unofunga bhiya. Aiwa, don't worry. Tinoni mudye jembe. Fishika. Unotsakangana kamwe. Apa kajembe kanyakadai Katoti. Vanhu vese vangogeda. Mamirira. Tangoenda uko. Mune pfuko inozoka mukadaizoka. Munobhilivha ini kumwa tushoma. Momwa maliters akawanda epfuko. Okukumza kuti akaona kuti akasitenga. Nyaya yenyu yevanhu venyu vari foreign. Yatati yamiro. Ngatipedzerani. Chichangokosha Sister, chiripo mablango. wakuisa- Chongozoona hama dzako kana neshamwari dzako. Kungoonana kwete kuti kupanana mari handiti Bladis. Hama- what is Ongouya money, ongo what is mari haina basa. Tongoya tongoti ah Bladis. Mari- what- Tambotamba tese. Mari mari Hanzi vari vari kubhoera mira ichi. Timbopinza iri. Crispa. Ona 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 ona. Chii futi? Akabata Aiyo, maMC tatotenga pana. Tatotenga. Hapana kana drink mwana kuenda drink. Riripo. Riripo. Atosiya ukaenda. Aiwa. Aupi Rako. madzimai. Anapa kutaura kuti haagarike naye. Usamude. Usamude. Unova nenzara. Asi drink gozi nanginobhiya. Atinova nenzara. Fisheries nedollar. Nejembe. Yakapinda. Tora. Isai supu kacho. Isai kasupa fisheries. Eoti respecta chi roko. Respecta chi- Rwako. Ndemupamwe. Imboita mwefi idoma tinofanira kuibva izofuna wamadzimai angu Kaurwa kubika Ah. zvokubika. Kubika zviro. ameme Mira supu iswe shamwari. mona chitora Mira supu iswe mufishu. mira ameme mona chitora Supu yako yaiswe. angane roko anatanga kunyenga ndodanzosezo azogaramisa wangu hana lavhu kuno anomudira south vandijaija Hama usatya kubebe. Aiwa handisi ndai iwe uchidya fishi yako because handingambokutora uchidya fishi vanoforera unozobuda rute. nane kengani akengani ndendinayo kengani ngawandiswe Seven fish. Kengani inenge iripo. Akuti chiko munhu. anotumira kana sida unokera kana cd wanu Tiva ndiani? tiva Anokutumira na Kushati. Kushati ndi. Iyo. Muri maameki vamuna sanyanga. Ndo chimoko chake chacho here sisters wangu. Oh. Oh. Hanzi ndokudya mari yese narizini. Hanzi ndokutumirwa madollars. Rizini achijamba mufeso wake rizini. Ajamba mufeso wake rizini. Mainzi. Ayakuplatwa. Korizini ukuita ngokadhakwa inda. Munabva kukosa namoti totoziona pamanext door Mabvetu kuseka. Kuita bhali. Sorry, yes. Saka imi muna jabu muri maameki. Eh. Oh. Ari kudya mari yese kulatsi. Babadhiva vana vasene lanzo akatopinda lanzo akadzoka Vari vanadhiva kulanzo, babadhiva, vari kulanzo. by force ka by force Vazojamuka bila rizini. Hanzi vari kulanzo by Vakutora force. kulanzo yanga vachijenda ramba kutaura. Hapana Vafanira kuuya. vaudza kwete unozokarara nechigumbu unosvikaita mabasa. Eh, hawana kwatipa. Vafanira kutaura. Inenge mahwani. But iwe utori pamahwani kayo. Nani? Nevanhu veforeign. Kulanzo. Hauna Basa vamweni nawe. Oh. Mafesa mafesa ndikamboiti zvechifesi kuti ndione. Ndokiya yangu kuno kumapulani. Vatipe. Ndokiya yangu. after sorake sorake haisi Toche- Oh. kuimira 2007 ndautangondikiputa maoko tanotomadeni pako toputa tokonoputa nenge chekwa tangovhura mwoyo wako Avhura, madzibaba avhura. avhura uyake kudaio Vakuregerera, vati sorry. Mavaregererawe. Chivaregerera iwe. Mavaregera. Alright. Mira ndiwa. madzibaba ichautsika Vanhu vakandiposta ritsotsi. Ah, mazuva ano. Totadza kuopona. Asi ndanga rebhi yaivhura. Ndati ndiyandivhura. Ndanga rebhi yavhura. Saka chii chiri kuitika rizini iwe uri kujamuka wako vava. Ayo, baba ndakanga unopona mufana wangu. Eh. Wani pananzi mengari basi. Aiwa. Udagara basi. After racing. Gara apa kana ndakagara. Amira ndiri kana panduda. Aye. Pikiri pikiri mai. Akanga boripo. After What did you? It's 2, it's 3, it's 4 yochibva. Sungira Wati madhara. pikiri pikiri chii? My Sumkira body madhara. are people. Eh. Akanga boripo ava. Vanhu vane vhoti. Pikiri pikiri mai. Toti uripo. Hausipo. Pikiri pikiri my body are people. Akanga boripo. It's 1, it's 2, it's 3, it's 4. Bana wangu. Mune madhara edu. Amekasandikoeka zvemadhanzi dhanzi. Atomekasandikoeka kokarasika Vasatete madhara. Foundation yekutanga vakazvitanga zvemadhanzi. Aya, talking about sound. This one, foundation. No foundation. Vatipe. Ani foundation tora unoti foundation yedu tuzvinyire foundation foundation Midzi wachona. Grassroots. Yeah. On. Saka tandirime mo. Bana akazouya bit more. Mirai, chititaurai zvefoundation because pane vamwe matsaga ari kuengland vasinganyatsoketa kuti sound system muZimbabwe yakatanga sei. Ndoma. Mpe machisi ambonong'ona mazino. Machisi. Akuti ba. Adambonong'ona, hayi boys ipai munhu machisi because da kunzwa nyaya yefoundation. Fast. Eh, bas baba. Toothpick or something. Kana mtairo twice. Kana mutsvairo. Ah, but no twice. Amembe neka neka babulet. Babulet. Aiwa, titaure ka foundation. Ah, mina mumisa mfana wangu. Mama yu. Oh, wana mfana wangu. But what is an chamba? What is an chamba? Aiwa, chama reason, chama time time yedu yakuita ichiita shoma chama. Titaure zvefoundation. What is it? Foundation chii chakatanga? First sound in Zimbabwe. A1. Vataurire kwati A1 havamboziva. A1, A1. Inonzi chitaura. A1. Africa A1 chi And power. Power chiani pawani chitemeri. Chitemere. Vanofanira kuziviswa agara munani? Ah, power came from like Kwekwe. Muna Pedhu. Agara muna Pedhu. Aiwa, agara muna 30 years end. Aiwa ndipawa. Power. Muna Pedhu. But Handi Jabi unozara amagara muna 30. Jabi Jabi chaiye wedu. kedo aka Jabi the late. Jabi Wedu the late the still one. Ah, let him okay rest in peace. Let him rest in peace but vanhu vanhu mugara vakaziva kuti mbari yacho chi. Ah, Madhara kwazvakatangira. Eh, sound yakatoko kudhara man. Yakayapa kudhara. Yakatangira papi? Ini Jabi aka muyi. Vatipe. ndakatoko kudhara kuti. Yakatoko. Tarombidza mustyle. Noti munoketa blazi ndiri mufana tomboketa chi kuti foundation zvakatangira zvemadhanzi ndazongouyawo ndindidzidziswa kuridza naMad Minox naBango zvinoridzwa so asi ndofanira kuziva But male, chi foundation kwazvikatangira. Une fire yako but interview haisi yako. Back to you again. Eh, ma eh. Ah, ona bana akabata bia. Ano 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 nige. Ano vibrate. Ano bana ano vaspa. Enter hype. Eh, ah, bana last time ndakakudya beti. Aiwa, yataure zvefoundation. Eh, awone power, ano anjana power chichi. Pane ma speakers like 2 1. We used to eat like thing. Eh, anenge ane mari aidya maputi Mudhanzi. nemudhanzi nebun Nebone. bun buns. Bhanzi ka wakati boni ka vambozviketa. Shona inondinetsa. Tabisobiyana Shona inondinetsa. Shona. Vadya boni yani. Bun neka drink. Ndononga wakapenga. Ona madhenzi. Pamwe aita kuona. Yakati aita kuona izvi ndo yakati aita kuona. Vaita kuona maipinda mazidhuma nashoma. Madhara acho. Ai. Saka dhansi kwaigona kuuya vanhu vakasiyana-siyana. Havo pamwe vacho dalect unfortunately. Imi akatanga muri vangani? Ngotaura waunoremember nemazita. And Nani? Teacher man. Blazi one green waclass. Vaibva kuforeign madhezi acho wani. And vachi maLP. Madisco 45. Maona. Aiwa, iyo havaziva kuti anonzi madisco 45, vanofunga kuti anonzi ma12 inch. Matikofi ndizvozvo. Asi But style kuti ichinzi disco 45 ina style and fashion. That was 1980 after Bob Marley. Ona. And the foundation yayo takaibuilda vanhu kwaona marobots osakangana. Marobots. Marobots aitendera nemusoro kudaiso matenda akawanda asireka ndinongawapenga. Vaisipira nemusoro maroboti vaita break dancing. Ai, wakati marobots kavamwe havaziva kuti chii chakuita. Chisekuru changu. And then it was not easy kupinza reggae muvanhu. Yaitirwa kupi papa yakatanga? Waidhabu. Waidhabhu iri kupi? Waidhabu pababa. Matedi kupi? Mbare. Eka tau vatipe kamatsaga. Aiwa, Pane mamwe aiwa, kune mamwe matsaga anongada kutipiswa because anonga ndowabhaiza. Muna 30 ndo kana munani? Muna second. Saka, vatipe kamatsaga. Ndogara muna second. Vatipe. Second. The only Second Avenue In Mbare. in Zimbabwe. Zimbabwe. After Second eMtauti. And then kune Highlands. Yes. Yeukoko. Highlands kuna mushonga ndebvu. Marani medu. Ah, Muchirahondo. Muna Muchirahondo. Marani medu kunoti inini. Koze Thomas Mapfumo. Vatipe kuti Thomas wakumaigara pakona pani. Uchikopinda. Mbare. Uchikopinda. Muna Zata pakona, imba yepakona ka. One piece. Havazvikete kamatsaga. Thomas Mapfumo. Vatipe ka, vataurire matsaga. Dai akambouya mudhara uyera. Mutipe ka. Ava bada kukwata truni. Ari kukwata chii futi? Ah, tichanotora chokwadi gandanga. Vari gandanga ndiboma. Ati chokwadi akambouya akamborongana wadhanzira iboma. Ichataura naye but yadzokera kusound. Inotaura naye. Ekuti ndine mufana wako because mufana mangu. Achatokuona ipapapa. Oh. Mutipe we, mutaurire wega. Ndanda kutokuona papi. Ayo, mutaurire, achatokuona. Mutomutaurira. Mira. Vanotedzana naye amainiki ayuma. Every day patonana vanonditi makadi amarowa ndosene mangwena. Amarowa. Unoona? Saka ndakati munini kuni muna nini. Yobana mbomira kupfuura chimurobot. Munoti nini? Mama tichi Thomas Mapfumo. Voti mavana tumizo aya. Kwebhora. Ovamushaya shaya. Kubva kuti Tanana. Ah, Tanana nditsano zika. Ah, but arimo ka muvanhu vanozikanwa vanoita kuti raini riite kapower. Wani munhu anogona kuziva kuti whisky inonzani kuti haisi whisky. Ifake. Ya, ndoepfu. Vamwe vacho vari kuisa kachasu mubhodhoro reJohnny Walker. Koma mareza. Koma kanzi mareza. Ari ikoko. Ai, but back ii shamwari, dzokera futi kuningi. Kube. Dhanzi shamwari takuto. Oye, oye, ava ava dhanzi heka. Tazvidai so baba zoyachi. Kachapika kakasipo kana pakatangwa dhanzi was not even there. Vataurire. Ando. Inini mazoyawo ana Jabi chichi endagrafta. Motikari yekugraft wangu ndoyaitodhirivhara. Ndana kusenzawo then wena. Time yedhanzi dhanzi. Saka ndaidhirivha maspika chichi. Ndisinzi aubhadharwe inini because ndaisigrafta. Kwandiri zvanisina basa. Because zvinonga zvabhadhara chi? Vamwe vanhu. The less privileged during those days there. And saka zvaisina kwandinini nemupesi wangu Mutape Milton is now late. Ndainza ndibhadharwa. But tandiripo mudance from the heart. Vavazoitawo imwe kuti Jabi got big for his boot. Handiti? Kuita imwe. Saka wakamuita sei pakaita big for his boot? Jabi wacho. Munomuti godfather kani? Aiwa, ina handimuti godfather. Muti godfather. Aiwa, ndori munhu mukuru. Unomuti godfather. Iwewe, iwewe. Not inini, not inini. Not Jabiyo takaita dhansi kunzwe tikaenda kudheni kwake. Tina Farai. Farai ndiye angati access to motor. Havakubvira kudhara kuti mari mari mupana wangu. Ona. Saka tichiti unobhadharwa. Tabi akataura chimwe sound. Tichimanga vokachambira. Sunga. Tichimanga tichiwa chidhobho. Tichimanga. Vakati chine chijama patwa. Ndakutaura patwa. Vataurire. And the sound ya scratch kam Jerry ka Jerry Jerry Mveti. Scratch kam Mveti. Ah, vari kanga boy ka iro tinda futi. Kanga black heart ka kanga kanga black. Ka black heart man. Vari kanga black but kanga go. Amen jabi anga kuru. Aka kuru ka Jerry. Nemana ne sisi dance. Ah, but I dance. Sound ya Jerry is now my song. Jabi akauya muno muHarare muno Zimbabwe muno akasangana naDhombe. Akatonyengerwa baby sisi vangu.